ndogamuchira ine mufaro pano pachibanda media takabatana Live Prime TV. Ndini wenyu Love Mo Tungwarara. Tauya pano pa Love of Life Rehabilitation Center pari kubatsirwa hama dzedu dzakasiyana siyana dzine matambudziko atingatiwo akaita se-addiction, kusanganisira zvinhu zvakasiyana siyana zvatinosangana nazvo mukati meupenyu. Tine mhuri dzakawanda dzekuti vamwe vanhu vakudzitya, vamwe vanhu kune zvakawanda zviri kuitika ikoko nekuda kwemabehaviors avo vari kuita kuburikidza nema-addictions anenge vapindana nawo. So muzuva ranhasi ndine imwe hama yangu yandinayo anove mwana wechidiki diki wandinaye. Ndichati ataure muchizonyatsonzwa zvakawanda. Handingagoni kutaura zvakawanda pamusoro pake, anga achisanganawo nedambudziko ratikutaura nezvaro. So rega tisangane namukoma tinzwe nyaya yakamira sei. Ndofara muri sei? Aiwa, tiripo. Ungatiudzewo kuti une makore, zita rako ndiani uyezve une makore mangani? Zita rangu ndoitwa ne 13 years. Alright. Ungatiudzewo kuti chaita kuti uzove panapa chimbori chii, background yako unyatsotsanangura kuti iwewe zvinhu zvakakunetsa kana kuti zvakaitika mukati meupenyu hwako kuti zuva ranhasi tichinge tichitaura newe uri pano pa Love of Life Rehabilitation Center ndechei? Chikonzero ndechekuti ndaimwa doro. Saka pandaimwa doro ndaita kufurirwa neshamwari tichitamba timbomwa doro, tichitamba mapu. Ndokutanga kurara muclub tichirara muchimwa doro vachinitengera ndasina mari, tichitengera doro neshamwari. Ndo nyaya yangu. Alright. Waive nemakore mangani panga pachiitika zvese izvi? Because mapepa ako pandiri kuona zvikuratidza kuti une 13 years. So iwe wakatanga une makore mangani zvekuti ungatopinda mumadrugs zvekuti at 13 years uri parehab center? Ndakatanga izvezvi ndine 13 years. Watanga une 13 years? Izvezvi you are still 13? Okay. Tiri kuona nyaya like iwewe wanga uri kuSA, ndokwawaidzidza kana kuti chii? Ndaidzidza kuSouth Africa. Okay. So vanhu vakatanga kutora vachikuendesa kumadrugs maZimbabweans here kana kuti angori mastudents avaive nawo pachikoro pawaidzidza ikoko? Amwe mastudents anotamba nawo kulocation. Okay. So ungagona kunditsanangura experience yako panguva yawanga uri mumadrugs uchiita zvese zvamaita kuti zvii zvainyatso kuti urambe uchidzokera ikoko uchiita sei? Zvainyatsonipusha ndaingonzwa kuti ndingoendako neshamwari. Saka taingoenda totanga kumwa taitonoka kudzokera kumba tokana kutomborarako nganoenda kumba makuseni. Alright. Tiri kunzwa vabereki vako vakasaina apa ndii? Okay. Because your brief history iri kuratidza kuti waiputa, kuti waiputa chii? Drinking beer, intervenes, rude behavior, nyaya yekusateerera, shoplifting, stealing, and too much girlfriends, bullying and violent behaviors, throwing stones at people's cars, nekunyepa, bedwetting. So ndangada kuti unyatsonditsanangurira kuti zvinhu zvese izvi like zviri palist zvinove zvinhu zvanga zvakuitika kwauri kuburikidza nemadrugs awanga wakapinda kana kuti nekuda kwekutora zvinodhaka in substance abuse. Chanyatsokonzera kuti usvike level irori chii?
Handina taura zvandanzwa pabepa. Chekutanga kuputa vaitonzwa kuti ndoputa ndasingaputi, asi kumwa doro vaiziva kuti ndomwa. Alright. Kumwa doro ndatombotora vhidhiyo ndiri night club wandaudza mudhara, ndapopoterwa saka ini ndabva kutsamwa ndabva mubuda ndabva notamba, saka ndo road behavior yangu. Alright. Kureva kuti smoking it was just a word like an assumption due to your behavior. Yeah. Okay. So iwewe beer rawainwa type ipi yebeer yaikupa kusvika that level of urinating your bed? Beer randanyanya kumwa sterek yange iri Berry Reds. Black ndaingomwa kungotesta chete. Alright. Wanditsanangurira nhau yekusmoka, wanditsanangurira nhau yebeer, matavheni, hando manight club angu achitaura nezvavo, rude behavior. Ko nyaya idzi dze-shoplifting and stealing wainvolva futi ikoko? Shoplifting taiti takapinda mushop tanobuda nemachocolate kana tumachips tasikabatwa taita chokuwika tobva tangobuda. Alright. Mukuzviita kwese uku wakanga usina mari here yekutenga or something zvokuti ukatengawo wokwanisako kudyako wakasununguka? Ndanisina. Alright. Pane chinhu chandoda kuti undiudze. Alright. Rega tigare tapedza hedu apo. Alright. Ko nyaya dzekuti wanga wakutema nematombo, mota, chichi wainzwa zvichinyatsoita sei? Nyaya yekutema vanhu nematombo, like ndaigona kutanga fight, ndakuona umwe ndakurirwa ndotora matombo ndakutanga mupotsera, saka dombo harina direction rondaenda pamota. Alright. Which means okay. So wanga wa munhu ari violent zvimwe zvaizvoya zvokuti kana wanwa beer you are violent? Kuti ndamwa doro ndasingatombonzwi kudhakwa, asi musoro waita kutema. Alright. Hapana here kuda kukutiwo maybe kana wadhakwa you do something that you regret when you are sober, like something zvokuti unogona kuita chimwe chinhu wakadhakwa chekuti even iwe waright ukanzwa kuti wakachiita unotovhunduka nacho? Hapana chandoziva. Okay. So wange uri grade hani uchitanga izvi? Nditanga izvi ndambokuya kunokwa, saka ndambodzokoredzwa grade 5 kwanyorwa matest, saka ndadzokoredzwa grade 5 ichi ndachiri 6. Alright. Saka wakatanga grade 5? Ndatanga grade 6 manje asi ndambodzokoredzwa grade. Alright. I see. Okay. So iwewe kuzonzwa kwakaitwa panapa kunzwa rini? Ndakanzwa musi weSunday ndiri kuchechi. Musi weSunday. Okay. Unotoenda kuchechi? Kuchechi totoenda every day. Okay. Kuno panaka ndiri panapa nezviri takatoenda. Alright. Okay. Panoda kuti ndinyatsoziva ndipo kuti iwewe utori kuno kuZimside. Handitika muchitoenda kuchechi wangochitongoita zvebeer? Ndasikaiti. Kunoku ndasikamuidobho ndashamwa dzakanyanya. Saka okay. Saka chaikupusha iwe mafriends? EkuSouth Africa vandaitamba nawo. Okay. But hauna here zvimwe zvinhu zvokuti ukanga usina kunwa beer zvaunonzwa? Zvinonzwa vamwe kuti munhu kana aita addiction pamwe pacho akashaya chinhu ichocho anotanga kubvunda. Vamwe vacho anonzi ari kushaya simba, ari kuita sei. Iwe unombobvira wasangana nawo here ne-any of those symptoms? Kana ndambosangana nechunhu. Alright. Ndoda kuti undiudzewo kuti iwewe kuya kwawakaita pano Love of Life Rehab Center, hama dzako dzanga dzichikusapota here zvakanyanya? Hama dzangu zhinji dziri kuno
dzimusana tomboonana nadzo. Alright. Alright. Ndoda kuti unyatsondiudza shona inokutaka kunetsa nditi? Shona toida kudzidzira. Ndikuzvinzwa tikuita tichiita tichimboita se tichimborasana mukutaura. Alright. So what was your experience when you arrived here at Love of Life Rehab Center? Experience yangu like panikasvika panapa. Yes, the environment and everything, how you get treated and stuff. Panapa tobatwa zvakanaka, totreatwa zvakanaka panapa. Chero panikauya namukana tomborwadziwa kuti konda kuenda kupi. Ndangosvikawo ndaona pastor kuti kuenda kupi nekupi. Ndasvikawo panapa, tasvika tanga tadya tambotambe nema TV2 imwe akonekta neWi-Fi. Tombotamba na PlayStation kana kupinda muswimming pool. Kandapedza kudya manje topinda imomo. Alright. Ayo. Zvakanakisa izvozvo. Alright. So pavanhu vari panapa, you pay how much to be here, to be enrolled here? Like say mari apo atatitenderei kana kunzwa nezvavo. Tonzwa kuti kumwe kunozobhadharwa mari, kunozobhadharwa ma1000, kumwe kunobhadharwa ma900, kumwe kunoitwa sei? Kuno kwabhadhiri kana chikafu tonotenderwa napasi. Izvi nhasi atobvunza lise chinhu chisipo. Tatonyora pasi tirakomana. Tavapswa manje wachida chabuda nesu. Bosi pane mumwe mukomana anga achidzokera kumba kwawo nhasi. Tatoita pasi saka achabudi. Tonazobuda kana mangwana notengerwa chikafu napasta. Okay. Which means kuti apana anobhadhara mari, you are just staying for free. For free, chese for free, chikafu for free. Alright, going the event yekuti someone arwara, like kune my effects ekuti maybe wasiya drug ranga richikutambudza, maybe paunorishaya unogona kurwara kana kuita sei, zvinofamba sei? Kurwara atomborwari kana tombonzwa hana chunhu. Because I mean your colleagues, like who are here? My colleagues, I don't know. As a pana chinhu chandonzwa. Okay. It's fine. Okay. Ndapi mashoko aungade kutaura kufamily yako, maybe like this list, which means kuti vangu vachishungurudzika newe, pamwe pacho musiri kunyatso understandana, like you're saying kuti wanga usingapute, but they thought kuti maybe you are smoking, right? Yes. So une mashoko here ekuvataurirawo kuti pamwe pacho ndaitadza, but apa nandisipo mondiregererawo kana kuti ndina mashoko ekutaura. Hauna mashoko ekutaura. But deep down in your heart, have you forgiven your parents? Like pachi. Okay. Like these behaviors dzavakanyora andika kura kuti iwewe you need to have what you call reconciliation between you and your parents. Between me and my parents? Yes. I forgive them. Okay. So are you promising kuti paunobva panapa you be a changed person? Ndachatobva panapa ndichatobudi kana kutombodzokera kuSouth. Because ndadzokera unotanga mwaduro. Sandakagara kuno kunaita na 1 year. Ndendabhona. Alright. Which means kuti your friends in South Africa are bad influence. Yes. Okay. So what can you say to someone who is in your position, like someone who is being who is in the drugs because of peers? Ndatosiyana nekumwa doro. Because zvazovakwadza. Okay.
ya muri Zimbabwe ndiri kutaura panapa namukoma vachitsanangura rwendo rwavo nekuda kwema-drugs and substance abuse. Ndine urombo shona inotivatinetsei ndosaka ndanga ndichishandisa chirungu, mumwe unogona kutadza kunyatsonzwisisa, but nyaya yanga ingoripo ndeyekuti mukoma vane 13 years dzekuberekwa. Vanotiwo mafriends in South Africa ndo vakavapusha kusvika vasvika mukupinda madrugs, shoplifting and so on, violent behaviors. Zvinove izvo zvakashungurudza vabereki zvakaita kuti vazosvika vazovaisa kunoku kuLove of Life rehab center. Asi mukomana ari kuratidza kuti ane vision yekwaari kuenda. Ari kutsanangura kuti vabereki chitombomirai kundidzosera kuSouth Africa because once ndadzokera ikoko ndikanosangana nevanhu vandaive navo vanogona kukanganisa upenyu hwangu, nekuti ndinenge ndichitengerwa kunyange ndisina kana mari, ndinotengerwa madrugs ndinomawana. Saka muri Zimbabwe it's time yekudzidza isu vabereki kutarisa vana vedu pavanenge vachienda kuzvikoro, marumu avanogara, pamwe pacho hapadi kuchikidzira mwana, panoda kuti munzwisise kuti mwana anodei, mwana chii chiri kumboitika kwaari, because pamwe pacho pane distance between a parent and a child, zvekuti mwana ritori gomo kusvika kuna baba wake. Zvinove zvinhu zvinozokonzeresa kuti vana vedu vazotadza kunge vachibatsirika on time, maproblems achikura mukati mekurarama, nekuda kuti vana vacho havana mubatsiri pedyo navo. Saka chidzidzo kwatiri mhuri yeZimbabwe kuti tichinje maitiro edu kana tichitaura nevana vedu. So kuchikoro kudzokerandi? Kuchikoro ndona kudzokera ndopedzesa form 1 ndozotangira kunoku. Okay. Manje unonge uchipedzisa sei wati ndingangotsika muSouth Africa zvinhu zvazvakutonetsa? Nenda kuti usatobuda mba ndo zvinoite uri best, ndobuda chete ndichikuenda kuchikoro. Okay, so which means kuti vanofanira kungokuperekedza kuchikoro wobva wasvikokutora wotogara mba? Dhedhe wangu wanoenda kubasa night shift, saka pamuperekedza wanenge ari ma1, saka ndongoenda ndega because shamwari dzacho dzinodzidza kune zvimwe zvikoro. Okay, I see. All right. Aiwa, pakanaka. Muri Zimbabwe kutsanangura, makunzo kutsanangura kwanga kuchiitika. Saka kana une mwana wako waukuona kuti behavior yake haisi kuita zvakanaka, tryao kutsvagiridzawo semubereki kuti zviri kumbofamba sei, what is going on, mwana wako anokwanisa kubatsirika. Anokuoneka ine mufaro ndiLove More Tungwarara. Tiri pano paLove of Life rehab center. Sekunzwa kwamanga muchiita tichitsanangura namukoma, pano is for free, it's for everyone, it's for free. You don't pay to be here, you just register your child and they will help you nemwana wako kuti abude mudambudziko remadrugs. So tinoti chisarai zvakanaka.